izvozvi kudai so youfind kuti rimwe rakatozvambarara mumagumbezi nemukadzi unorara nemukadzi kuwana nguva yekuwana hopi zvekumbundikira mukadzi isi tichiti vanhu budai nyika ndaibvire moto vamwe varume vari kupisa kwese tiri kutumirai proof mapictures everything ivo kutoridza ngonono vamwe hamene kwavari kutorota vari kana vachirota vachikorokoza kana kudii kana kurota vachidzinganiswa why do you sleep nguva yekurara ichazouya nyika yazorora chaunorarira chii vamwe vakasvinura vakadzi ava madiri amuri kuvaita to the extend yekuti imimi varume muri kutadza kusiya vakadzi makazvambarara mune chokwadi bredi dzenyu dzakangozara kufunga mhata chete mhata madiri amunoita imimi varume to the point yekuti munotadza kubuda mudzimba afakufuma kutoita vangwana vanenge vakarara iko zvinezvi uzomuka mangwana seni uchishamanga kuti ha zvazofamba se zviri kuita seta apapi ndokubi kwanzi kwatsva but nyika iri kutambudzika nyika ine marovha nyika iri kubiwa usiku namasikati imi murere vari kuburitsa goridhe imi murere vari kuburitsa lithium imi murere vari kuburitsa zvicherwa zvese zvenyika imi murere vari kuburitsa nzou imi murere vari kuexternalize forex munoda madiri amunoita hope so even mavhoti chaivo chaivo ana Priscilla Chigumba akaona unzwa 12 midnight makakotsira muchiridza ngonono makaona unzirwa imimi mavhoti imi vanga muripi ana Priscilla Chigumba vaya anonza mavhoti iwe uri pamusoro pemukadzi because you don't want to wake up vanhu vezano pf havarari izvozvo vamwe nen'anga nengoma dziri kurera imi ndopamuri kuita zvekurara mune chokwadi imi brain dzenyu dzakaita sei vetonge pamakaenda kutoireti makanoma mabhureni makasiya matuzvi musoro vinetonge mune pfungwa dzemakazara magoo matuzvi mubhureni ukaona uchiwana nguva yekuzvambarara mumagumbezi so uri hotakota kuseri kwemudzimai kana whatever kana kuti uri pachipfuva chemazamu emukadzi wako kugarika it's a proof yekuti wakagarika hauna stress hauna problem zvinhu zvese zviri kufamba zvakanaka hauna wari kurara hope kugarika kurara hope ndokunonzi kugarika cheko cheko une chokwadi chekuti ungarareiwe tichidedzera national shutdown senupf ndaiende upenyu huchinje iwe kwakunotipfonjokocho mumagumbezi unongoda kutirai kuti kudii munhu womurume zvoona kuti mubhureni menyu muri kungofunge chii chauri kufungai kukwira mukadzi muri kutaura kuti imimi varume vesava vatiinavo paoparesho vari kufuratira vakadzi vakadzi vava havanake imimi dhimi mune vakadzi vane makongo anonaka ndo zvamuda kutaura ii handisi kunyadzisira pane apa tisi kuita zvinhu zvechurch tiri kuita politics tiri kuita deliverance tiri kuita shutdown we want to change the lives zvichida panogona kunge mwari kuti anzi ataurirei kuti varume imi muri kuda mhata stereki ndokuudzai madiri amunoita besha haana kunaka hazvinyadzisi izvo zvinonyadzisa ndo zvekufamba tichisekwa kunyika dzese kuti onei mazimbabwe inuyo zvinonyadzisa ndo zvekuti tiri kufira kunyika dzese zvinonyadzisa ndizvo zvekuti nyika inoita marombe kuita maringeni aikusvika pakupedzisira nekuda kwechihurumende ndo zvinhu zvinonyadzisa zvinonyadzisa ndo zvekuti mumwe munhu anogona kungozvifuma akazviti ndini purezidendi wezimbabwe munyika ine varume kuti murume hwanes mudhara chembera anongofuma akangozvigadzika kupurezidendi achisa vana vake minister of finance achiba mari yekureserve bank minister of defence achiurayisa vanhu mumwana minister of minerals achiba zvicherwa ndo zvinonyadzisa but imimi kana vakadzi vacho ndiri kutadza kuziva kuti vari kutadza kubvunza kuti nhai baba madiri amunoita beche matadza kubuda here padhuva pakuenda kune vamwe varume munovabvunza ka kuti mhata iyi inopera herei hati tiri kurwirana mangwana kuti vakadzi venyu vazonyatsokutambirai zvakanaka mumabhedroom tiri kurwira kuti kana nyika yanaka yakutapira kana muchovhurirwa munyatsoshanaburirwa akuna rabishi yamunoda kutiitirai munorara mune chokwadi chekuti mwarume muri kurara at this hour
Chataurire zvino yazira. Ini ndiri chairperson, I'm the mouthpiece of the nation. Ikone zvi mataundi meso. Masoja ari kufamba nemapurisa masikati, but usiku there are no way to be found. Usiku there are no way. Iye masikati kafamba inavo muchiburisana navo muchiva biga biga muchidi usiku operation. Matombo murod. Matai ngabvire. Mashops ngabvire. Matraki ngabvire. Mabhazi ngabvire. Ndokuti basa. Until zvanopefi yafila the heat kwete zvekutanda. Murikurarira imi. Chamurira kurara chi? What do you love? Murikurara munyika ine nhamo imi. Dei kurara hope kakwaita kuti mangwana kuseni kunofuma nhamo yakaita. Manje murikumuka kuseni zvicheriwa zvakabiwa namunangagwa. Gold rakaenda nana heri netarushwaya. Mararira murikuita hasi ari dangerous varume. Murutaka kuti mimi wese mimi makaroiwa imi makapiwa mapiritsi ekurara hope maragada anopiwa mupengu yekuti kudze kuchingosvika. Asi hupfu hamuri kudya hwakaita sei varume kuti muno hamafunga kuti uchingopedza kudya sadza unobva wabatwa nehope dzinenge dzerufu. Muri kudya hupfu hwakaita sei. Uri kubva wakupedza isimba mumapfupa mumarunda kuti hazvekuti munoneta zvekuti kunyange munhu akakutaura kuti let's do shut down ZANU-PF ndeende so munokuramba makangoneta. Muchiri varume rekauti manguva ngoshana hamuchakaundwa kuvarume. Ah.